Mudzema terekwa ndinoti ndokubira kutaura chokwadi pamberi pedare mambo achireya naMwari kuti zvese zvandichataura zvichava zvechokwadi muise maoko enyu pasi. Ndiri kupira kutaura chokwadi pamberi paMwari pakati pachirera kuti taura zvechokwadi. Sikafasa. Yes. Eh. Baba vangu vari kusungisa vaJoseph vachiti ndinoda mukadzi wangu. Vachiti ndinoda kuti mundi ndinoda mundidzorerawo chimwe chikamu sezvo makatora mwana wenyu. Saka vari kusungwa here vanhu ava? Tine umbowo here zvekuti mungaenda kunotumba? Changamire zviri kuitika mubereki uyu asi kugara pamba, mukadzi wacho asi kuwanikwa pamba, mapurisa edu pavari kungoenda uko. Vachimbovawana pamba vana. Saka nhasi topa judgment ipi? Ati changamire kana pane zvinowanikwa pamba zvakakosha kuti mutongo ubude kana vachicomplaina magavadzirwa vazoita appeal. Kuti complain Vakambosungwa here? Havana kutombowanikwa vakambouya pano padare ava vakatorana nemukadzi wavo. But vakazodzoka vachiti mukadzi uyu akazokutiza pamba pavo. Ndoda kuti ngavachidzoke kune mari imwe. Kubva ipapo hatina kunotanga kuwana vasungwa. Havana mwana. Dare rino rakangoshanda kuvasanganisa nemukadzi wavo vakambosangana naye. Havana mwana naye mukadzi wababa. Ah, vanombogara zuva rese. Baba rega maisa Wacha mukadzi waiwacha mumba waipinda. Eh, pane chimwe chii chaangadza segwe mari. havazvana Hatizivi kuti vakatora nguva yakadii vane mukadzi. Ngavataure chii. Ndinofanira kudhima mukadzi iyi tichimuwana waiona shavi ravo. Waiona chii? Ane shavi. Ane shavi. Rechipinga. Right, ndakadanidzira ndichida kutaudzana navo. Vakati iwe haungatifaniri kuti titaudzane nekuti kwanzi chinhu chawabvisa. Ndokubva vanyora list yavo. Vanyora list yavo. Ndakabvisa zvese zvavaida ndikaenda ndikanadi ndikavapa. Ndava pakati pekuvapa kuti ndivasanangurire shave inoita mwana wavo neshave yavo. Shave remwana wedu kubva rapinda pai. Ndamuka mumusha mavo. Ndikarova vanhu ndikadzinganisa kamwana kanda kamutiza nako ndine kakararamira kadini andida kwarovera pasi. Right tabuda ndokubva taungana pano. Isu vakwasha vovashaiwa kura. Ndokubva vanzi nemufaniro kumbuda Peter. Ah ah. Kumbira ini mudzimu wenyu unotaura zvauri kana usingave wenyu unekurambirei kana uri wenyu unotaura zvauri mudzimu uya wakabuda wakataura vati ndakabvira kare taura pano hamusi kuda kuti ndimi ndigadzirire zvinhu zvangu two ndiri kukundiwa naamai ava vandikasave kejuzi kekukundiwa nevanhu hanzvadzi yavo nevanhu ndokuisiya siya yakadaro ndobva taenda kunarara kwanyai wedu ndobva tamuka asi kunyai wedu sei ndakati a munyai mupaipai asaona purani yako sei ndandavataudza tisheyani zvizhinji ndezvavari kudya zvavasara nazvo mavasindipa 140 yavo ndibude ndidi ndizviendere zviperere papi ko shave remukadzi rine zvarai kudisturba here rine zvarai kukanganisa here rokanganisa zvakawandisa mune mukadzi ndara ndiri kubvunza kuti matora mukadzi iyeyo haana kutombogariswa mumba here muchipinda naye mumba haana kukuwachirai haana kukubikirai wacha waiwacha but waigara 2 days Akabuda akaenda kucheche waenda ndokutsvaka. Ah, ko mumba? Eh? Mumba. Mumba tamaona imba but yanga. Tasvika iko. Saka hapana kana zvekuti makambomira mumba nditi. That's me ndakasangana naye. Wasangana naye. Kwe 6 time. Wati achirwara. Kana ndakasangana newe ndinokuita roga. Akaenda akanataura kuvazukuru vanditsotsi. Ndakasangana newe. Muzukuru iye akauya akanditaurira ndakati oh ndezvakataura mukadzi uyu. Vakati eh. Ndobva agara futi ndobva tadiita pikisa futi. Ndobva aenda kuna Zvidzai. Zvidzai akati mukoma imhosva iyi. Tanga warapisa mukadzi. Zveshuwa ndobva ndagara pasi ndikuona kuti ah ndataurwa nevanhu vese nekudii. Ndobva ndaenda kuna mugurugudu. Gurugudu pane dambudziko iri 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 ndizvo watakatora. Gurugudu haana kuramba akati shamwari simbomira ndipinde mumatare. Ndiyapa ndimuzivi. Kana ndapinda mumatare ndisakutumira shoko. Zveshuwa murume wakagara wakapedza vhiki wakasouya akati ah munhu uye ngauye. Asi zvinhu zvaanazvo. Wakaganda ane chinhu pake chemunhu ichakapuwa asi ndisazama kana ndakonewa ndisakudi ndisakuudza o e ndobva mai ndifanira kugara nemui ndakumanya kunale nditakurini ndo wangu uri kumuchekererwa uchiwa mukadzi vakadzi yakabviswa zvinhu zvanga zviri mberi Zvanga zviri mberi munyama dzake. Abvisiwa munhu uya Makazviona. Zvese vanhu vakazviona kana kumubvunza ari paneta ndabvisiwa right ndobva ndamuti unoona mai mwana Ngavango ngavachajiwe nedefault yavo. Saka already default 150. Mapurisa ngaende kundo kutumba. Vanga vabhadhara mari yavo. Mabhadhara mari. Yeni Yanga marooresa kuti chimwe chikamu ngachidzoke. Ini ndabvisa 375. 375 sama muchikumbira kuti dare rikumbira kuti mudzorerwe mari. Ndaida 140 kana ndezodzorwa nadayo sekuti Mamuchida 140. Makagara nguva yadii? Kugara ndakagara naye gore but hapachinja ndakabusa kana kurima chako kuda pana ndakaima kateta yechibaka. Wakazika wache here? Kuwata mune wati wapi? Aiwacha. Kana vakazodzoka mudare vachiti vava nemimba, vakutaura kuti mimba yakabva mumusha mudare. Mushamani Venyu. Ai. Iye zvino ati ane guru nemwedzi anipa vakamudanira kuti mwana wahwana ndikuenda ne Zvakanakai, muchouya kudare muchazotora zvinhu zvenyu. Dare ndo richatutorerai mukana wekuita izvozvo. Mawina kesi yenyu nekusauya kwevana. Aita basa. Ndi.